Mushure mekunge dare rapera, pauya muprofita, pauya n'anga, vanhu vakazoita chibvumirano chekuti ngatiende tinotora mwana sezvo ainge anzi nevakanga vaprofita nevakanga vaona mwana chimiro chake changa chichisaite kubako kwaanga ari. Naizvozvo vanhu vakatraya kumbunyikidza headman nemakurukota avo kuti vabvume kuti vanhu vaende kubako. Mushure mekunge vanhu vadismiswa, kwakazoita nhamba shoma shoma iyo yakaenda kubako tichienda kugomo. Asi mukuda kuenda kubako uku, vanhu vakarasika vakaenda pagomo risiro. Saka mavhidhiyo amuchaona iye zvinezvi mavhidhiyo emusi weFriday wakaitwa dare iro rakanongedzwa mai Hadhi, uyezve rakauya muprofita uya madzibaba Andrea achitaura kuti inini ndinochenura mai Hadhi. Saka ngatipindei mumavhidhiyo aya atakaita uye akaita kuti vanhu vachizoenda kubako emusi uyu. Saka ngatipindei tione zvakaitika musi uyu. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekuramba muinesu apo patinenge tichitepfenyura nyaya iyi. Gaiti kuzivisei kuti nyaya yekuwanikwa kwemwana haasati awanikwa izvezvi muchiona vhidhiyo ineyi. Asi kana achinge awanikwa tichakuzivisai. Garai masubscriber, garai malaika uye mafollower channel yedu yeJCTV Africa neSly Media. Tinotenda nekuramba makatitsigira. Toonana. Rambai muchiona mavhidhiyo aya muonewo zvakaitika mhuri yeZimbabwe, muzotiudzawo kuti imi munofungei pamusoro pezvese zvakaitika mumavhidhiyo anotevera. Aiwa ndikoti ndapasa life yawo ndikuda mwana ndana panotorora masei hatisi kumbozviramba baba zvetime toda mbonzwa matari mamwe akuruka regai titerere matari svikawo tinzwe kuti vanokuru changamire nokubvamurira inomupa hatina kupanzwisisa sekuru muchibhikoni akokoronzi chibhiko matitodi naya sekuru mbako matitodiko naya sekuru tinotenda sekuru tinotenda tinogona kumuwana here naye asekuru chavangokosha timotitungamirira undenda kwendemi tinotenda nekuti sationi uri vanhu vepo ndimo munoona zvinaitangamira ndira ndimwe munodziziva namakwara munomaziva. Tinotenda sekuru ndemi tinotenda tungamira toda kunyaradza vari kuchema dzidzisa rati imimi mukunge masunga tsafu dzenyu dzasimba mutakura tsoka dzenyu muenda kuri kurehwa nditi tasvika ikoko tinosvika tonamata anditi kuti nhau yedu isvike zvakanaka. Isu takaenda kunokutana nekufamba kuri kutaurwa nemudzimu unoyera nekutaura nevari pasaidi pambo pakazimbadzwa ari ipapo anditi asika izvi remweya muteneri rati imimi chiitai makangwara nekuti izvozvi nzeve dzedu dzakasiyana anditi kune vamwe vakangwara vatoziva kuti nhau yedu iri papa nditi mungazogona kunobika mbudza tikanofambira pasina anditi asika zviri kunzi nemudzimu unoyera munge imimi matoronga tsoka dzenyu dzotosimba nditi togona kunopatsisa nhau yedu isvike zvakanaka
anditi rufaro mamuri rufaro mamuri zviri kusvika zvakanaka izvi remweya mutsvene rangoti nditsinidzire mashoko ataurwa kubva pekutanga kusvika nanhasi patiri anditi rufaro mamuri izvi remweya mutsvene rati mukunge mawirirana kuti imimi makusunga chisungo chimwe chete mobva masunga pakati penzvimbo inomhanamata muzivisa vakuru venzvimbo tinozivisawo vemunzvimbo imo matiri kuita nekuti mune varidzi vemo mukunge vatitendera varidzi vemo mukunge tasvika imo vatitendera kuti tiite basa irobva radi raitwa sekudaro nekuti tiri nevaridzi varo isu tiri sure kwebasa iro rufaro mamuri indatenda. Apa tanga tava munzira dzanguva dzemanheru kuchienda kugomo rakanga rataurwa nesvikiro rakanga rataura tiri pamba paHeadman Gonye. Saka taitodhiraivha tiri munzira kuenda kunzvimbo iyoyo nevakanga vadomwa kunzi vange variko. Taive nhamba inenge inosvika vanhu 20 kana kuti kushomeka. Takanga tisina kunyanya kuwanda, asi takanga tine makurukota aHeadman Gonye vakanga vari pakati pedu kuitira kuti vawitnesse chiitiko ichi. Muri yeZimbabwe tiri kuno tatarisana nemakomo 2 nenyaya yekuti usiku tiri kuno kuFinisi. Ndina madzibaba panapa madzibaba Sydney Gokwe Manoti tine makurukota aHeadman Gonye. Ndina mukoma wangu panapa vandlovu havasi kunyatsooneka havasi muchazonyatsovaona maybe mamuchaona padare right. Murikuona panapa tine moto watinawo watatovesa uno kuti timbodziya takamirira nekuti kuri kutonhora risati tapinda mugomo macho. Saka kana tapinda tinge chikupakurirai kuti zviri kufamba sei, asi nyaya iyoyo ndiyo yatiri kufambira sezvamunongoziva tinodzifambira nyaya dzachona neusiku pamba dhongi pasi panyoro ari vakuchinjikwa ari kuchema dzidzi ari kuchema rudo ari kuchema runyararo kuvanhu vatema kune murume ari kuchema makunzwa noise iri kutaurwa apa ezvinozvi vakumbovaka munamato wekuti tiende kunotsvaga. Saka ndo ramukunzwa noise pamoto apa ndandiri apa. That's what is happening. Time here I checked, it's around 14 past 9. It's 14 past 9. So this is what is happening, people of Zimbabwe. Ndozvikuitika mhuri yeZimbabwe. Tamirira kuenda mugomo. As you can see also, don't know if you can see, kuti kune mwedzi, it's in the night. Kuimbwa Hosana mukuru, andiana amai munoigona kuimba ndini. Tanzi tiimbe Hosana mukuru. Baba wangu mudari nitakupai mucheka wangu nonokati. Muchamira kumberi kwemapositori akapfugama. Poimbwa Hosana. Yaimbwa Hosana muchativhurira munamato. Makamira. Pamunopedza kuvhura munamato mopfugama. Kunamata. Patinopedza kunamata. Mobva maimba iro rivhesi ranga richiimbwa. Vatendi munge tapedza kunamata. Vatendi vese vari pakati penzvimbo ino. Tobva taisa chireururo pakati penzira yedu uye kunamata. Sekuti basa ratiuyisa panapa ibasa remweya. Tigone kunosvika mukunamata kwataita tenge tichinzwawo kureva kwemweya, varoti, varatidzo vanenge vane zvavanenge vapiwa vozadzisa takamirira vamwe vedu titange tazivisa varidzi vemasango matiri muno nenhau yedu. Rufaro mamuri ndinoti Abraham
Ziripiko pasira oma chamengo mondoro zengairo ziripiko pasira oma chamengo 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 Mushure mekuimba dzechinyakare takazotungamirwa nesvikiro iro raitiendesa uku kwaifungidzirwa kuti ndiko kune mwana. Ngatipindei murwendo rwacho tione. Tatisingazivi mabhaketi aya emvura needoti anoendwa nawo ikatosara kuno anowodzikugona mabhaketi ane mvura ndavakahosera kunoda anodzoka mai sere mvura iratosara ku mari mvura iratosara sureko indinerimwe baba madituma munyika inevizwa irikubaiwa tuma munyika inevizwa irikubaiwa Mushure mekunge taita 3.5 hours tiri mugomo, kubva nguva dzatakakudzai kuma 9 takazobuda mugomo iri kuma to 3 apa tanga tapa moto tadzoka patakanga tatangira pasina chabuda tichinzi tatapinda mugomo risiriro. So iyi ndiyo part 1 yekupinda mugomo yatanga takubatirai muri Zimbabwe muzuva ranhasi. Tosangana mavhidhiyo anotevera. na mai koko